Zimbabwe muri kuzviona sei. Oh, shall remain. Yours truly, Mr. One Blow. One blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yemageva. Akatumira mbava. Geva. Urumende yemageva. Tiri kutongwa netoti. Yemesonuri geva. Geva. Takatumira mbava. Geva. Mbava. Geva. Mbava. Geva. Geva. Matoti. Urumende yembava. Tiri kutongwa negeva. Mbava. Toti. Takatumira. From bad to worse. Tishiva kuna baba bona. Unogona ona. Zvinorevei kana baba muridzi wemusha achitsvaga matsotsi omatumira kumba kwake kuti endai munorova mhuri yangu, endai munobata chibharo vana vangu, endai munovatorera zvekudya, endai munovabira zvavainazvo. Zvinombonyasorevei? Mufananidzo uyu wakafanana nezviri kuitika kuti zvinorevei kana vaMnangagwa vachirilisa mathags kuti endai munorova vanhu, vachirilisa mapurisa kunzi endai munorova vanhu. Vese vari kuramba kuti pasi ne2030. Ndo vhidhio ratoda kuti timboongorora, timbotaura nezvaro, timboona kuti zvakamira sei. Asi ndisandapinda muvhidhio rangu zvizere. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidzai ku.5 Creative Studios, your favorite platform on YouTube zvamanje manje. Ndosaka muchigara muri panapa, ndosaka muchigara muchidzoka. Kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga eZANU-PF anoda kuvhundutsira vanhu. Right, ukapinda mudescription umu pane pakanzi support our work. Kaka basa redu rinoda kuti richisupportwawo nemunhu akaita kunge iwewe. Chaunongoita chete kuklika link yePayPal iyo woisawo madhora mashoma shoma. Kana usingakwanisa kuita zvePayPal, ndibate panhamba dziri pascreen apo, tokupa madetails ekushandisa kuti basa riite sei riende kumberi handitika. Right, regai tipinde muvhidhio redu tinzwe kuti zviri kumbofamba sei uyezve zvakaita sei, zvakamira sei, tikurukure panyaya yacho. Matsura sei vana veZimbabwe kwese kwamuri. Right. Nhasi tiri kuda kutaura nenyaya yaMnangagwa iyi yokuti iye Mnangagwa aita release mathugs ake mumastreets eHarare and the other parts of the country. Right, ndi president awo vanorelease mathugs awo kuma-citizens awo avari kutungamirira. Zvinoreva izvi zviri kuitwa napresident izvi. Right, ndo zvandiri kuda kutaura nhasi. Number one, zvinoreva kuti ED 2030 is not a people's agenda, because a people's agenda haimanikidzwe, haiurayirwe vanhu, haiurayirwe macritics, because majority ndiyo inenge yataura. Saka vanenge vachinyeba kuti it's a people's agenda. Instead, iagenda yavo vari kubenefita nekugara kuri kuita Mnangagwa pachigaro vari kudya naye. A very few people, 3/4 of the ZANU-PF members havazi kuda Mnangagwa, but havagone kutaura. Number two. Right, rega timboongorora number 1 iyi. Hanzi number 1 hazvimanikidzwe. Kana munhu achingodiwa nevanhu anongodiwa ende akaenda kuelection vanhu vanongomuvhotera odzoka futi ochimhanya. But vanhu havasi kuda. Vanhu vari kuita kubatirwa mupini, vari kuita kubatirwa matsvimbo, vari kuita kubatirwa matemo, vari kuita kumanikidzwa kunzi ukangotaura chete kunzi no to 2030 ma1 ako. Ndosaka wakuona vamwe vakunyora kuti no to 2050. Hazvimake sense. We are dealing with 2030 zvamanje manje. Vamwe voti no to 2050. Saka hanzi dai chachiri chinhu chevanhu ichi chaisambomanikidzwa munhu.
but chinhu chavo chavari kuzvigadzirira ivo nevashoma shoma 1/4 of ZANU-PF they are benefiting from this. The rest hanzi havasi kuda ende havasi kutonakirwa but vari kushaya kuti vozviita sei, vozvitaura sei. Ya, reka tipinde panumber 2 tinzwa. Kunyeba kuti chinhu ichi chichapedza mhirizhonga dzinoitika pama-elections. Ndizvo zvavari kutaura because their reason yokuisa chinhu ichi chinonzi ED 2030 ndeyekuti pave na-permanent president kana kuti president anoelektwa neparliament. Izvo zvinobatsira kuti pasave nemhirizhonga pama-elections apresident sezvatakamboona before. Right, asi mubvunzo wangu ndokuti chinhu ichochi chamuri kuti chichabatsira kuti pasave nemhirizhonga zvachiri kubva chatouyawo wani nemhirizhonga. Saka igaranti ipi hatichawana kuchinhu ichochi kuti hapachazova nemhirizhonga because icho pachezvacho chiri kuzvarwa mumhirizhonga. You cannot expect a donkey kuti rizvare mombe. A donkey rinozvara donkey, mombe inozvara mombe. Right. Right, rega timbotaura point iyoyo iri kutaurwa iyi. Hanzi ma-elections ari kunyanya mhirizhonga. Vanhu vari kurohwa zvisingaite, vanhu vari kutsakatika, vanhu vari kuurayiwa, vanhu vari kushaya mufaro towards my-election. Simply because my-elections ari kuuya nemhirizhonga. Ari kuitisa mhirizhonga pama-elections ndiani? Ari kuita mhirizhonga pama-elections ndiani? Munongedzero, hanzi munongedzero unongonongedza kuZANU-PF because ZANU-PF have been losing my-elections. Vanhu vopinda mumugwagwa voti tabirwa vhoti, ZANU-PF yotora mapfuti, yotora matemo, yotora mapanga, yonorova vanhu. Hama dzedu dziripo dzakachekwa maoko izvozvi, hama dzedu dziripo dzakatsakatika izvozvi, simply because nenyaya yema-elections. Ende nyaya yemhirizhonga iyi yaita kuti vanhu vakawanda vasvike pakusiyana nazvo zvekuvhota. Kuti ini ndaneta, ndakamboenda kunovhota, tikarohwa kunzi tavhoterei, takamboenda kunovhota pakaitika zvakati, rega ndichingosiyana nazvo, Mwari ngavachingoita kuda kwavo. Violence iri kuwanika iripo pama-election simply because ZANU-PF iri kuba ma-elections. ZANU-PF haina kana election 1 rainombowina. Kunyanya bhiza ravo ravakazoisa pamberi zvamanje manje iri rinonzi Emerson Dambudzo Mnangagwa haana kana ma-elections haakambowina kubva since. Akomana, ngatisabvumai kunyeberwa, ngatisabvumai kuitiswa. Let's move forward tinzwe kuti zviri kunzi chiya. Nyeba kuti ED achagara pachigaro 2 years after 2028 ndo zvazviri kutiratidza because haungauraye vanhu, haungaite abducti vanhu, haungadambure vanhu makumbo kuti uzongogare 2 years chete chete. So izvi zvinotiratidza kuti there is something deep than 2 years dzaari kutaura idzodzi, and we cannot trust him anymore. Right. Number 4. Right, number 3 rega ndingoti gaga kunyepa zvako hakuna 2 years dziri kuzogarwa. Hakuna 2 years dziri kuzogarwa. Vari kuda kutongoramba varipo kusvikira vapinda muguva, ende makuhwa aripo nenyaya dziripo nezviri kuitika zviri kunzi Zimbabwe iri kushandurwa kuita kingdom. Inenge yamunhu mutapa kingdom. Saka zvichireva kuti umambo unenge hwakumba kwava Mnangagwa, vakabva vakafa vakatisiya vana vavo ndo vanopinda paumambo votanga kumhanya chino. Rega tinzwe panumber 4 kuti zviri kunzi chiya. Kunyeba kuti Mnangagwa ari kuda kupedzisa maprojects ake pa 2 years idzodzi, nekuti Zimbabwe Mnangagwa
iko zvino as we speak asarirwa ne2 years kuti temu yake ipere. Adiko kungoshandisa 2 years idzodzi dzasara kuti apedzese zvinangwa zvake nemaprojects ake than iye kuwesta 2 years dzatinadzo idzi dzaari muoffice by way of being elected to be there, odziwesta oda kusika dzimwe 2 years dzaanozoti aiwa idzi ndo dzandakuda kushanda. Adiko kungoshandisa mukana because pari kuitika zvakawanda kapa. Haazi kurara mukomana uyu, ari kuenda kuoffice koita scheme the ED 2030, hapana basa riri kuitwa, ari kuwesta time iyoyi. Adiko kungozvisiya zveED 2030 agenda oshandisa nguva iyoyi kucomplete maproject. Izvi zvinoreva kuti kunyeba zvese zvaari kuita, there is something deep than 2 years dzaari kuda kugara muoffice after 2028. Aiti zvakunonakira akweni, hanzi kunyepa, hakuna maproject anoda kupedziswa. 2 years dzasara 2026 to 2028 dziripo. Kwari kuzoda 2028 to 2030 sei? Ngaangorova murwero wake zvamanje manje. Zvinoreva izvoni kuti kunyepa, kuti dyisa nyaya, kunyebera vanhu. Vakaipa, vakashata. Hameno kuti unozvoonawo sei? Unomaonawo sei mapoints arezwa panapa, mapoints ataurwa panapa? Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozvionawo sei kuti president anoreleasa mathugs kuti anorova vana vake vaari kutungamirira, vaanotarisira kuti mangwana vazenge vachiita look up to him. Vakomana Zimbabwe tangove laughing stock, tangove chiseko chenyika. But zvisinei, Mwari ane nguva yake, Mwari ane murwero wake, Mwari ane kuita kwake. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.